right ma-1 manje kama Billiard ari kunzi arikuda kuluza imba yake yekusouth africa Johannesburg. Mukomana uyu sekuziva kwamunomuita mese paakatamba career yake yebhora akazoenda kusouth africa ndokwaakanyanyisa kuita mari necareer yake yekutamba bhora. So aita mari ikoko ndobva avaka imba, asi imba yake yaakanoita ikoko ndo iri kunzi yapa ma-1 nekudawo kwezvikwereti chinchi nyaya yacho mabudiro iri kungoitawo. Asiwo vamwewo vari kutaura nyaya vari kuti mamwewo maclubs akaramba kunotambira akadhiseta zvakuti isbeta ndidzokera ndinotambira kuZimbabwe. Nyaya yemabudiro iri kuita parapa iri kunzi Yada FC's signing Kama Billiard is reportedly at risk of losing his house located in Midrand in Johannesburg, South Africa. SA reports by City Press from SA suggest Billiard is being dragged to court by a creditor who claims the superstar had allegedly failed to keep up with the payment of the bond agreement. Saka mukomana ari kunzi ane bande iroro rinogona kutoresa imba ndozvinhu zviri kuitika. Iye Kama ari kuno kuZimbabwe ari busy kutambira bhora kutambira ana Yada FC kujoza ndokune imba yake ndokwaakaunganidza tuupfumi twake kaupfumi kake kamwe kaakaunganidza kujoza ndokari kunzi kari at risk. Ndo situation iri kuitika mhuri yeZimbabwe iko zvinezvi hazvina kutombomira zvakanaka zvekuti mukomana anogona kutosara atoroja paanozodzokera kuseri because kana ari kujoza anenge ari landlord sekuziva kwamungozvita mese but kunoko hamene kuti anenge achita sei. Saka imba yake iri kunzi iri pama-1 ndo situation iri kuitika. Maorias enyu aka meno umwe anozonzi atorerwa imba nemukadzi, umwe atorerwa nechichi, umwe atorerwa nema-HH mahuri but uyo akunzi ada kutorerwa nechikwereti. Hamene kuti waye vanotanga vanodedzwa rimwe yemadzinza zokuti dzoka uite rombe chero wakashanda. Man.